ine now yani ya Queen Tate has finally brought this issue mura uyezve nesidhara yavo yavakaitwa handiti zvimwe zvavazotaura indine ndaita mutete nokuti iya levhura nana Queen Tate ini changobata mashewo zekuti vangu vachingodadza kuti munhu adzosera mari yake ngatitema petition eZimbabweans ndo matauro angu acho akatona akasiyiwa ndichiti I didn't know sekuti akwanikwa Queen Tate asi vabva vabata vakati zvokwadi vamwe vanhu ainzi chiko zvainzi zvakasarira saka hanzi bva vamueducator munhu iyeyu vamueducator kana zvina kushata nemalife avangu vachita nemaupdates avo zvinazvo zvakanaka kumacomments kwandaonera vhidhi kaklipi aka katokotoko zvikanzi nevamwe vanhu ko mari yacho yakashanda yamu kuti indanobvisirwa mari iyi ndenyu here vanhu rega kuudzira munhu zvekuti ani mari yake vamwe vakati chimbomupai 1 month results asi zvikasachinja kupera kwaNovember iyeyo aiwa tochinyora petition manyanya kuta too early. It's only been a week after the surgery, so please give it a little more time. We will see the good effects of the procedure. Ndo vamwe vangu vachitaura vamwe vakati waitamba pamusoro pemota vakainda mumvura vakainda kundoona vanhu common sense all that she cannot blame the doctor. I don't know kuti vangada kuzama kuti chii apa ndaita confused zvikanzi nevamwe zvakare this is not magic but a treatment, just wait and see. One munhu anoremera Kate family boy here Tate vamwe vakati doctors are not magicians. Recovery takes more than a week upwards, 6 weeks. MaiTt is also zvakataura izvi zvikanzi nevamwe pane munhu afamba kada handiziviwo ndo maonero aita vamwe vanhu zvikanzi nai Queen wave ne1 week makati mamuchimboti muchazodi madi kumbomira kuti aite sei anikirikini ambotanga ahila zvikanzi sure you expect my results kuti achinje ne1 week here. I think ndo yanga ingori argument yavana kuti ngatimbopa time kana akasachinja ma results sezvo takaexpecta kuti tigona kuti was it worth it or not. Vanhu vari kudero noti muridzi wesurgery vanhu ndo vari kudero saka vari kuti kana pakaperawo mwedzi uno waNovember tisina kuona change it means kuti pane zvisina kunyatsa kumira zvakanaka ndevamwe vanhu vachidero ukudzidzawo hatizozivi kuti neita tapwiri vamwe ndokutiwo zvakare aiwa tonyora petition vamwe vakati unongorwadziwa vamwe vakataura zvavataura vamwe vakati tate ndiane yese vamwe ndokuti mafans ofanira kuita stand together totora mari tikati hazvina kushata ndo maonero avanenge vachiitawo vamwe vakati shuwa wataura Queen ndo matauriro vanhu maonero avanga vachiita kuti mataura chokwadi kuti mari unofanira kuti refund ndevamwe vanga vachidiro maona manje zvemauye vanhu nanga azozivi tobva ipapo toinda manje panhau yekuti iyo muri avanyora pakati November is the month that begins with the no NO, which simply means no weapon against you shall prosper, no shame, no recession, no sickness, no 1 step forward and 2 steps backwards, no demotion, no bad news, no gracelessness, no sudden death, no accident, no problems of any kind, no regrets, no loss of any kind, no pain, no sickness, no weeping, no calamity, no sickness, no demotion, no ndio yakashitaura iyoyo zvanzi in Jesus mighty name amen. Handiti is your month of triumph in all ways, happy new month timura vanhu vakafara vakati thank you vamwe ndokuti malevels anosiyana zvokwadi vanhu vamafans amaititi anga vachisapota ava handiti kana zvina kushata vamwe vakati no to bullying no kudzikisirwa noti chakati tochibva ipapo toenda pane nhau yekuti vazoposta zvakare mura vakati Miss Felicitas Murata aka MaiTt has been nominated SADC Success Awards tinotenda ndobva vaisa screenshot
andikati what is this about ndokunochizuma zvikanzi Concord for Young Women in Business Integrity Enterprise Accord presents a SADC Success Awards 2020 kula ma-awards egore rachipera gore rino tinge takuona kuti mamwe ma-awards kane ma-red carpet zvakasiyana-siyana wow tinenge tichionerera zvakasiyana-siyana ikokoko tikati hazvina kushata type netype dzema-awards tinenge tichidziona vanenge vachita ma-awards anenge achiflya vanenge vachita ma-awards anenge akaita sei zvese izvozvo chechizviona ndogore ratakuzopinda iri zvikanzi REF SADC Success 2020 Online Awards Nominations. Chirege ndiverenge zvanyorwa apa. Concord Young Women in Business Zimbabwe Global is an organization spearheaded by Women for Women, driven the main purpose to encourage economic empowerment. YWIBZ has impacted many lives through organizing funding, networking opportunities, mentorship programs, and training on economic issues for women entrepreneurs. SADC Success Awards is a Concord what initiative to do knowledge honor businesses and individuals who made an effort during this pandemic through their social media networks and stretch a hand to the less privileged. We are gladly honored to inform you have been nominated for the SADC Success Award. The award is an acknowledgement of your good work, positive impact in different communities, countries, giving a helping hand to the less privileged, older persons and persons living with a disability, and your business's efforts online during Corona-19 pandemic. The award ceremony will be held in Bulawayo Rainbow Hotel, Zimbabwe on the 12th of December 2020. We will be honored to have you grace this memorable event. Do madwacho ushu. Vanhu vakafara mafanzani MaiTt vakati forwards ever, backwards never. Vachingovhukura God is opening the doors for you, Murandakadzi. Murandakadzi, it will not end in tears, but in joy and celebration, not only in SADC, but beyond. Madu, you opened the doors and closed them. You go, girl, you really deserve this goodness. Well done, well done. Ndopa unoona kuti God does not work nepfungwa dzepofu. Ari kungoropafadza mura, while this vamwe vachase vachitaura zvavanotaura. Ndevamwe avo. Zvikanzi nevamwe, I don't know how these awards works. I always say this, even gore rinopanda itafuti mamwe reviews ema awards akasiyana-siyana. I always say kuti I don't know how they work. I don't know kuti pavanonowina ma-award pepe vanonyatsa kupuwa zvavanenge vachipuwa mukombe inenge ine mari here kana kuti kudii kana kuti gore rinotevera racho nevanozodzosera mukombe kana kuti vanoramba vanayo. I don't know. Maona manje saka handizvo kuti ma-awards achona anouya nechii kana kuti inenguva yekuti waonewa chete here nekuti wakurecognize. So I don't know how it works. Ngada kureva nhema I don't know. Saka kuna ava vanoziva kuda vanogona kuti educate kuti ma-awards anenge achinyanya kuita sei purpose yacho ndeyei. Handiti zvikanzi nevamwe kudenga kuna Mwari zvokwadi. Be strong and you have faith. Ngazviende mberi. Handiti unoona zvinoita kunyarara hako seusina miromo. Mwari vanokusimudza. Mwari kundirwira kana kusandirwira ndinotomunamata chete. Congratulations. Mwari haasi mufesi wemunhu. Ndewe ukuta sei ndewa karurama chete. You deserve that. Inyasha you walk in favor. Handiti so ndo zvimwe zvinhu zvandati ndingangoti ndaona hangu mukufamba uyezve kungoti Queen wangu achitaura. Asi Queen wangu achitaura nyaya dzakasiyana-siyana zvavo. Haisi yega yaMaiTt wangu achitaura. Vakabuda vachitaura mareviews avo, vachitaura about maartist, about ivo vanoita zvematongero enyika, vakatiwo ava ngavasadhairire kuti iyo yakoyo yekabhuti hope yandakabata vakaitaurawo zvakare vachiti aiwa dai bhuti hope masiya chikomana JP. Musada kuti amubhulo kuna chikomana JP. Tova zvimwewo zvavangu vachitaura izvozvo nenhau yemwana wavo uya ndoidzavanga chinyanya kutaura zvavo kuvhidhiyo kwa havana kungotaura zvaMaiTt chete. Ipapo ndingada kureva nhema havana kutaura zvaMaiTt chete, vataura zvakasiyana-siyana. Asi inini clip yandazongoonawo ndichifamba yanga ingori nekadhati pati kanani kaya kachitsiurwa
uyu weikokoko naekera yachinzi respect vanhu vane level yepamusoro iwe uri mvura doko. Saka ndozvandokwanisa kungotaura kuti zvakangonaka chinenge tichingodzidzawo mukufamba chingoti all the best. Kana namura wacho makorokoto vaselekitwa iyoyo SADC online yachoni ndozvandokwanisa kungotaura ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.